pamberi pedare ramambo Mutasa. Pamusoro ipapo takashaikirwa nemunin'ina yedu anoitwa Edward Majo, but mwana ari uchema ari pamasuro ndiye akazotaura kuti Edward Majo akaurayiwa sei. Saka hameno mukati pamukana kuti timubvunze kwatsanangura kuti chii chakaitika kuti Edward Majo afe uye chakuuraya Edward Majo ndechii. Oye, oye. Chinyi. Oye. Oye, taura zvendizwe. Watambudzika nei? Oye. Mweya wako uri kutambudzwa ndiani? Ndiani watambudza mweya wako? Amai vakaronga kundiurayisa. Amai makashinga here amai? Kundiurayisa amai nababa. Mwana wenyu chaiye amai. Amai, amai. Alright, alright. Wakaurawa ndiani? Wakaronga vanhu vavo vakandiuraya nekuda kwezvinhu zvishoma shoma izvo, mombe dzangu dzishoma shoma, mwana wangu wakutambudzika, mwana wa mwana wa Ndiwani wewe? Iwe ndiwani? Ediwa. Ndiwani? Ediwa. Edward. Edward wakaurawa ndiani? Amai vakarohwa. Milton. Na Hilton. Milton. Milton ndiani? Johani. Milton ndiani? Munhu akaronga naye. Milton Johani. Milton. Chidzinzwa. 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 Johani. Taura zvinonzwika. Manguruwe. Manguruwe. Johani Manguruwe. Na Milton Chidzinzwa. Milton Chidzinzwa. Johani Manguruwe. Nani? Mumwe futi ndiani? Akawa. Akawa. Ah. Alright, alright. Saka wati mai wako ndiye akaronga. Akaronga newa kundiurayira mombe dzangu, mombe dzishoma shoma idzo. Wakatora zvinhu zvangu, mai kundicheka. Amai makashinga here kundicheka amai, kundicheka. Alright, alright. Alright, alright. Alright. Mai wacho uripi? Amai, Mai uripi? amai, Mai wacho uripi? Amai. Izvo zviri mai. Handizizivi. Amai, musanyepere wana. Taurai chokwadi amai, mweya wangu uzorere. Mundipe zvinhu zvangu zvamakatora. Mundipe zvinhu zvangu zvamakatora. Vana vangu vari kutambudzika. Vanhu vamakauraya vari kutambudzika. Vari kuda kuzorora amai. Vanhu vamakauraya vakawanda. Vari kuda kuzorora. Amai, amai, amai nababa. Uyu mwana wacho auraiwa munin'ina wangu iye mwana uyu angasati anga azvarwa, but anga ine 5 years. Ari baba. Mwana wangu. Ndokuti wakaurawa mwana waani pakati penyu? Wakauraya. Mai ndo. Mai wacho mukadzi wangu. Zita renyu ndiyani baba? Ini Patrick Majo naTamari Majo tisu tine mwana wakauraiwa. Ndimwe mwana akauraiwa. Ehe. Wamuri kuzi imimi ndimi makauraya. Ah, kwete. Ah, ah. Oh, eh, ndizvo zvavari kutaura. Eh, ari kutaura wacho pari kubudira mwana wenyu apa uyu ndiyani? Uyu muzukuru zviya. Eh, muzukuru. Kutiza vana baba. Tati uyu kwamuri ari kubudirwa uyu ari kubudira mwana uyu ndiyani? Muzukuru wangu. Eh, eh. Relationship yavakavhara sei ndiyani nani? Mwana mwana wapamunini. Saka pamukudza muzvizivi. Mabhinya. Amai, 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 Pana manguruwe, amai. pana chidzinzwa, nanumwe wacho chitatu. Wataurwa wairi. Unoaziva here Milton chidzinzwa namanguruwe? Tinowaziwa, tinogara nawo mubhuku. Waripi panapa? Panapa hapana. Asi muri kumba pakatanga pakatanga kubuda mwana uyu. Hamuna kumbowatsvaga here? Hatingozvizivi mwana iyoyi kutoona wari kutobuda izvozvi kana kuti zvakamira papi hatimbozivi. Aiwa, watangira kubuda panapa. Vatangira kubuda panapa nhasi kana akambobuda Kwete, mumazure. kwete. Akabuda varimo vafamba. Vauya nevanhu. Amai, amai. Mwana akatanga kubudirwa uyu. Mwana uyu inini haasi kuona Ai, musanyepe amai. Akaramba, Ndosaka ndabvunza kuti akaramba, paakatanga achitaura mazita aya amai, makadii chii chamakaita? Mazita aya haana kutaura paakatotaura ndimene asina kutaura. amai, amai. Amai. Manjishe. Eh, Mataurwa kuti manjishe kwamadini. hapana chatakaita. Sei mutaura kuti mwana wenyu ataura ndakaona Takatoona kuti tingotopumha munhu iye ngaaende ega kwamanjicha. Imi, hakuti Imwi makabirwa. imimi zvomuri kupumwa madini. Hapana zvataita. Saka munhu ari kutaura nemukuyu munhu haapengi pa ari kutaura kuti nhingi nanhingi nanhingi. Anovawengerei vanhu ivavo vasingazivi. Handizivi ndo zvakaitika asi Ndinoramba. Alright, alright. Imi munoramba sei muchiramba? Kukura kwangu kwese ndakafundisa vana. Inini ndinoramba ngekuti uyu ndiye aindisapota. Andouraya munhu wondinoda. Hamusati mambozwa chirungu chinoti biting the hand that that feeds you. Hamusati mambozvizwa. Muoko uri kukunzira chingwa mukanwa ukanganwa kuti uchada kuti chii chingwa. Handini manje, handina chandakaita. Handina. Ko mombe dzake dziripi? Mombe dzake ndinadzo. Nanhasi ndiri kudzirimisa. Vana vake varipo. Mwana wake wakanga aenda namai wacho ngoti anga achimuduku. Kumba. kumba kwamai wacho kuti mai wacho kusheka kwakaita baba mukadzi wake wakabva aenda kumba kwavo baba wacho wakauya aimutora waibva watora nemwana waibva watora nemwana kudaro waibva wandogara saka tizomboenda ikoko timbomuona mwana kuzobvapo awa wana wana baba wacho uyu neuyu ndiwo wakabva wachizonzi vatora mwana vaigara naye naye. Saka mimi mukusenzesa mombe, mwana wemuridzi wemombe munei naye? Mwana Kana kuti ari kuenda kuchikoro here? Hatibvumidzwi kumuona kwazi muri waroyi wavo wangotitaura, hatimbobvumidzwi kumuona ba. Ende nanhasi tatitonzii kuti muzukuru wedu wapapi, tikati kubva da wauya naye timuona hawambodi kwazi waroyi. Asi munoziva here kuti ndiye muridzi wepfuma yemuinayo? Tatokomirira inini ndakazototengawo yangu ng'ombe tikati awa uyu baba uri kugara neyeyo ndo wababa wane ng'ombe dzidzi dzemwana. Saka inini ndakatobva kutenga yangu hani mai uyu aibva apiwawo yake youmai. Tiri kutofundisa kuti hatizii musongo yaitora ng'ombe dzavo, tiri kutofundisa. Imi bambwe, imi bambwe. Eho. Mwana uya kotora mombe wachiti ndiwanani? Imi ndimi baba wemwana nyakufa. Wanouya waitora takati Imimi zvamakazi muri muroyi, makaitei nazvo? Inini ndakati dzambo harurai. Kupumwa kupumwa hakuna. Ngewana. Izvozvizvi ngewana inini kuti ndinyanye kuenda padare aana wezvijaira sinzi ndakakura kutangawo kukura kuuya saka Mabatwa kuenda ujeri usina kusungwa. Inini manje hapana icho ndinoziva. Izvo kuita ngawaite hawo, ini handina izvo ndinoziva, handina izvo ndakaita. Izwai mambo ka, imimi namai nyangwe mukaramba, asi mwana wenyu, zivai kuti mwana wenyu uri kuchema kuti makandiuraya handi. Asi kuti nyaya iyi ibude, zvataakuita, taakuda chidzinzwa, taakuda manjiche, taakuda manguruve. Ikoko ndo kuchabudira chokwadi. Zvakanaka. Ehe, ikoko ndo kuchabudira chokwadi, because handikumanikidzii mudhara kuti bvumai zvamuri kuti handizivi, hatikumanikidzii. Asi kana vakomana vauya watatiwo wavo, Ndopachabuda chokwadi. Chokwadi ndo pachichabuda. Ende mudhara uchapiwa mhiko yekuti kana zvichabuda, zvichabuda pauri. Right, apo pakanaka. Ungodaidza manguruwe ndiani? Aiwa, ambokudaidza kuti uye kuno ndiani? Ndiye kuno kundiani? Ndiwo wachadaidza ka? Aiwa, iwe iwe mudhara, ambokudaidza kuuya pano ndiani? Ah, ndadaidzwa ngona apo. Aa, wana wane darira. Wane darira. Watodaidzwawo panapa. Inini ndato inini ndakaona samani Richibva kunani? Eba kudare. Kunani? Kwachangamire. Saka ndiye anodaidza vanhu. Chanodaidza kuti vanhu. Chenyi kundoona vanhu vauya basi. Asi umwe wacho wataurwa uyu wakatoshaika. Akashaika, akashaika, asi wapenyu, asi wapenyu vari chii? Mati Ndati ava vari kuti akashaika ndiye asina kutaurwa. Ndiye wakataurwa. Zvanzi wataurwa nhasi mai. Nhasi, saka ndikutaura kuti wenhasi wawa. Imimi asi kana muri vabereki ka, kana musingarwadziwi nekutambudzika kwemwana wenyu nekutambudzika kwemuzukuru wenyu, hatinge tine dambudziko rakakura. Hazvisakanaka ba. Tine dambudziko rakakura. Hakuna chimwe chinhu chinorapa ngozi kunze kwekuiripa. Ngozi mushonga wayo kuripa chete, hakuna chimwe. Kuda zvinhu zvangu. Mwana utanoda zviro zvangu. Makatora mai, makatora zvinhu zvangu amai. Taura. Mati mune mombe? Mombe dzakangosara. Zvinhu zvangu amai. Mati mune mombe nei zvemwana zvamakatora chini? Yamakabvisa. Zvinhu zvetinazvo Wakachekwa muromo. takaita kuti kana mwana uya Wakatora chii? Mirai mbuya. Mbuya chimbomira kana Wakatora chii? Vakabvisa nyama yemudumbu. Vasisa vakasheka. Vasisa ama amai musandivhare vamai kuti ndisataure. Makandibvisa nyama yangu yemudumbu. Mukasheka maziso, mukacheka nemuromo, mukatora zvinhu zvangu, mukatora zvinhu zvangu. Munazvo amai, amai mune zvinhu zvangu. Amai, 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 makashinga here amai, makashinga here amai, kushinga amai, kushinga. Chizwa zvatakuita. Rega tidaidze vanhu vawataura ava. Rega tivadaidze kavauye ka. Tipedze tipedze nyaya yako. Rega tivadaidze tipedze nyaya yako. Saka zvatakuita vakomana itai kuti by Saturday vakomana wangu watobatwa tikuvada panapa Saturday. Eh, Anzi adi uyu manguruwe na Milton Chidzinzwa Milton Chidzinzwa naManguruwe Manjichi aruzo akafa. Ndiri kuvharwa honai ndiri kubaya ndodaidzwa ndiri kubasa uye muone mwana ari kuchema ari kuchema hoisi uri kuita ndiri kubayiwa saka achitaura vanhu vandinoziva saka ndaikumbirwa handichazivi ndakutyira mwana wangu vanhu havasi kuziva kuti Chiremba akatibatikana ane kwatori saka tati kutoti Saturday anenge ari awaripo handi yasiyai iri kudemwa kuti vari kuda kundiuraya ndikutora kuti vari kuda kuuraya nyama iyi nyama iyi hapana zvinoitwa don't worry saka ngatisangane chii Saturday vanhu ivavo watotaura vana vanzani Chidzinzwa naManguruwe wanenge wapanapa vanouya pana tobva tapedza nyaya because yakadai so is my word against your word kuti iye uri kuti handizvizivi saka tinoda kuti mweya uburitse chaizvo chaizvo wanoita basa racho waite kuti zvibude pai pachena kana kuine mhiko ichanoiswa kumba kwenyu kana nyangwe iri hoko yekuti zvibude zvoitwa izvozvo zvobuda pachena kuti zvibude asi mbuya chandiri kutaura kana muine muromo wemwana kana muine nyama yemwana yemudumbu kana muine maziso nyama yemaziso emwana yamakatora zvaari kuti munazvo kana muinazvo Handina zvaangatoti ndinazvo midziyo yakaita yemumba iyo ndinayo. Ndosaka uyu ati ndoda zviro zvangu. Ngauye atore. Anotora sei? Anotora sei? Iye akafa. Akafa uyu, akafa anouya kotora sei? Mbuya iyi Ndiye akafa here? Mbuya munoto muri serious Imi mbuya wana wenyera. Ndiye mai wenyero. Wana wangu ndiwo. Akakutaura kai. Ndiye mai wenyero. Chamutaura sei? Kuti ngauye abve kwamakuwa uya. Atore mdziro kubva makuwa. Saka zvaari kutaura zvisina kuita. Zvipi handiri muzimu. Handiti kubudirwa ero. Imi mbuya, panofa munhu panokoiwa imimi zvinhu izvi hamuzi kuzvikowa sei mombe dzemufi nemidziyo yamuinayo imimi munhu aine vana uyu hamuzi kuzvikowa sei kuti musare nazvo imimi sevabereki Apa isisu handidi timbokowa apa pano anokowa. Taurai Wanokowa Sei pakafa mwana zvinhu wacho zvake. uripo mukomana mai haana kugona kutora ng'ombe ngokuti zvazvisisiri mai manje mai haana kutora ng'ombe. Mwana anga ari muduku saka takandochengeta. Zvinogowiwa. Sasekuru sasamusha amuri semunhu afirwa makagova here zvinhu izvi kumwana wacho? Munochengeta mwana wacho nanhasi. Kuba. Munogowa muchengeta. Makagowa here? Kugo mwana anga ari umwe. Kunopiwa imi mochengeta. Makagowa here? Kwakazi ng'ombe ngedzewana zvakandogoyiwa zvese zvasiwa wana Mombe dzakasiwa dziri ngani? Mombe dzakasiwa dzakadzirunga kunga mbiri. Uya utore ng'ombe dzako. Handina ng'ombe. Izwai mudhara, makutoita imwe pane nyaya makutotanga pana. Kushaisha kutaura padare dai tiri Mune nyaya makutotanga pana. Vanotanga imwe nyaya. Alright, akukanganisa kusaziva. Makuti kana makutoti tiwanawo tuchatambudzika uruti. Ndiri kuti wakuti ng'ombe 8 idzo ng'ombe isikisi nedzangu dzangu mbiri. Ndabvunza mubvunzo inini. Ndati mombe pakafa munhu uyu. Hatichadzi. Mombe dzadziri ngani? Handichanatsi kudziziva kuti dzadziri ngani. Mudanga mwa. Mudanga pari zvino mune four. Dziri pari zvino Mudanga pari zvino mune four. Mwana akafa rini? Ona yafa iwawa wadai vataurira kuti ng'ombe yafa. Hapana chetaita wasikuziwa. Ng'ombe yafa, ng'ombe yabereka. Years. Mombe dzakasiwa dziri 6. Dzinoramba dziri 6. Dzatirufa. Asi dziibereka. Mai ndiye akasiwa ari one. Asi chibereka kamai vacho. Ndiye une four dziripo. Dzirufa nei? Tichaziva. Ko dzenyu ngeidzo dzirufa idzi dzenyu dzisufa. Hatina ng'ombe idzi. Murufa kuti dzakatotenga. Dzakatoenda nekubereka oga. Aiwa, imi mbuya. Baba wangu Ngatisangane musechikani. pamusha mwedu. Alright, alright. Ngakungotadza kuziya zvipfuyo zvemuri kuchengeta senyu muri munogara nazvo. Alright. Alright baba. Munozviziva mambo kuti mune mbiri. Alright baba. Alright. Ngatisangane musi wechingani. Ngatisangane Saturday. Ngatisangane musi Saturday. Saturday nyaya iyo inopera. Don't worry. Saturday inopera. Inopera, inopera. Don't worry wazwa here? Saturday inopera. Tinoda kuti mweya wako uzorore, don't worry. Saturday, chimirira Saturday isvike. Tipe tivhare dare rako. Aiwa no, don't worry. Usamonye homwe bai. Usa a a. Usanetseke. Don't worry. Ngatisangane Saturday. Nyaya yako inopera. Saturday hainosvika mai manje. Iye mudhara muchibhachi chako chobva chadonha kudaro munengo muchibhachi. Ndomusekerera sekerera. Aka kawachi kafoni aka aka. Mume hamudzisiya. Alright, chibva yapo. Next case, toonana Saturday. Bye.